Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Chekutanga ndoda kungotenda umwe mudiwa muteereri akauya nezuro usiku akabva achizondiudza kuti kwainge kuine rimwe vhidhiyo iro rainge risiri kuplaya, vhidhiyo revamwe vahanzvadzi vane nyaya yavo inorwadza, vainge vachiti ivo vakabatwa chibharo kubva vari 13 years, vainge vachiti kana mwana wako kana kuri kunzi unenge uchida kuti ange achizoita zvemodeling, please listen to my story, usati wavimba nevamwe vanhu vanenge vachiuya vachikuudza kuti vanokwanisa kubatsira mwana wako kuti ange achizova a supermodel. You can listen to that confession kutrenza up nyaya yavo inorwadza vahanzvadzi. Asi sezvisinei ndaposta vhidhiyo ravo then vhidhiyo rainge risingaplay, inewo ndainge ndisina kuzviona, but pane umwe mudiwa muteereri uyo akauya kuinbox ndokubva ati mukwamanashi pane vhidhiyo ramaisa risiri kuplaya, so ndokubva ndachizogadzirisa chainge chichikonzeresa kuti vhidhiyo risaplaya kudaro. Kambani yacho inohosta mavideos edu yatinorenta storage kubva kwairi, maservers avo ainge ari down, kwainge kuine traffic congestion, so ndokusaka vhidhiyo iroro right kana mukariplaya raibva raita white. So I have since changed the company nekuti ndinoona sekunge zvinokwanisa kuzotikanganisa pabasa redu. For now tichambomira kushandisa Cloudflare, tiboona kuti tikamboshandisa imwe kambani inokwanisa kudeliver here mavideos edu zvakanaka. Ndokusaka mavideos edu paya aimbopota achiroteta kudai, they were not delivering the videos properly. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai, so hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Ininowo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuuraya kwandakaita amai vangu. Amai vangu ndakabaya chitunha chavo nebanga mushure mekunge amai vangu vashaika. Amai vangu vakavigwa mukoma vaine vanga iroro. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndakatanga kuita zvechikorokoza kubva ndiri grade 7. Kuchikoro ndainge ndava kungoenda hangu, but ndainge ndonakidzwa nechikorokoza kudarikidza zvose. Saka ndakazoti ndava form 2 ndikamboramba chikoro, amai vangu vakati munhu anofanira kuti ange achiramba achingoenda kuchikoro, saka vakandimanikidza kuti ndike ndichingoramba ndichienda kuchikoro. Ndakazorova umwe ticha nebhemba kuchikoro mushure mekunge anditi ndinge ndichiita tuck in my uniform. Ndikabva ndaramba, akabva atanga kunetsana neni, ainge achida kuenda neni kwaheadmaster, saka akada kuzviita zvinhu izvi pamberi pemaclassmates angu. Ndikabva ndati uyu anondijairira, ndokubva ndaburitsa bhemba rimwe randaifamba naro. Ndaifamba naro bhemba iri riri muschool bag mangu, ende vanhu vaitozviziva kuti anofamba nebhemba. Ndokubva ndamutema nebhemba, ndikatiza ndikaenda ndikatanga kugara kushamva. Ndakagarako kwenguva yakati rebei, ndikazobva ndikaenda kugweru kwedu kwatinobva kumberengwa mukomanashi. Saka ndakabva ndachizodzokera kumusha, asi handina kungodzoka kumusha kahwani. Ndaiti kana ndikambodzoka kumusha kana ndikanzwa sekunge nyaya yacho inenge ichiri kupisa, ndobva ndambotiza. Pandakazodzokera pandakaona kuti zvainge zvati tono, ndokubva ndachizogara kumusha permanently. Ndaifamba ndiine mamwe machinda angu tichiita zvekukorokoza, saka takazonzwa zvichinzi kumazowe goridhe rainge raputika zvekudaro. Takabva kwedu kumberengwa ndobva tambogara muzvishavane takamirira rimwe boys, ndobva tachizoenda kuHarare kumazowe, ndobva tatanga kukorokoza tiriko. Saka competition yainge iriko, it was too tight. Vanhu vainge vari pakutsvaka mari zvekutodaro, and masyndicate ainge ariko, masyndicate acho ainge akawandisa, and violence yainge iriko yainge yakawandisa. Saka vamwe vainge vachida kuita zveundyire zvekuti ivo nekuda kwekuti vainge vakapiwa pekuchera nemusangano, saka vainge vasingadi kuti vamwe vanhu vange vachichera, even though tose tainge tiri vana vemusangano. Vainge vachitidzokerai kwenyu kumberengwa munocherera ikoko, asi katikati nyika ndedu tose, kosei muri kuda kuti tinge
tichirwa. Saka mukoma taigara tichingonetsana nerimwe syndicate ende vainge vakawanda zvekuti vaisvika kuma 40 something ende vaiti kana vakabatana because paufoti hwavo vainge vasingashandi panzvimbo imwe chete but vaifamba vari zvikwata 5 kana kuti 10 but vaiti kana vakangonzwa kuti pane umwe munhu wesyndicate ravo anenge akanganiswa nevamwe vanhu vaibva vachizoita chirwerangwe vobva vatanga kurwa vari pamwe chete zvekuti maisambofa makavakurira. Saka takanetsana navo vakatidzinga kumakomba takabva tachizoenda somewhere else uko kwatakatanga kukorokoza. Kwainge kuine n'anga yainge iriko. N'anga iyi yainge iri yekumozambique yainge itoriwo pakutotsvakawo macustomers. Tikanzwa zvichinzi n'anga iyi kana uchida kuita mari unofanira kuti unge uchiyamwa sikarudzi yayo apa uri murume zvekare. Saka mukoma takazosarudza sesyndicate kuti ndo zvatainge tichifanira kuti tinge tichizoita. Asi zvainge zvakaoma muchiziva kuti kwamuri kuenda muri kufanira kuti munge muchizonoyamwa sikarudzi yeumwe munhurume kuti munge muchizotanga kuita mari. Asi takangoshingiswawo nevamwewo vatainge tichiona vava kufamba nemotikari dzinodhura. Vamwe vataiudzwa kuti vainge vambori varombo vekupedzisira, vamwe vainge vava kutongoita zvekutenga goridhe, vainge vava kusaita zvekupinda mumakomba, vamwe vainge vatova masponsa vachisponsa mamwe makorokoza. Takazoenda kuna sekuru vaya ndokubva vachizotiudza kuti umwe neumwe aifanira kuti ange achidzokera kumusha kwake. Vainge vakatichaja $100 vakabva vati umwe neumwe anondipa $100 ndobva ndachizomupa mushonga. Asi munotanga madzokera kumusha mubva machizonotora ivhu rekumakuva. Ndinoda kuti munge muchiuya nevhu rekumakuva, asi guva iroro rinofanira kunge riri guva rehama yako yeropa. Saka ndakabva ndachizodzokerawo kumusha ndikabva ndachizonokora ivhu repaguva rasekuru vangu nyakubereka baba vangu. Ndobva tachizodzokera kuHarare, umwe neumwe ainge aine ivhu iro raainge akanokora paguva. Saka takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichizodeketerera uye zvekare tinge tichizoudza midzimu mumusha kuti yaifanira kuti inge ichizorora nekuti tainge tava kuda kuzvitsvakirawo midzimu iyo inokasika yaunza pfuma, midzimu inotaurika nayo, kwete midzimu yekuti kana zvinhu zvikaoma ukataura nayo inoramba yakanyarara. Saka ndakabva ndachizotora umwe mucheka mutsvuku, mucheka weblack, mucheka wegreen nemucheka umwe watakazopiwa wainge uri weemerald. Tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichizopisa micheka iyoyo. Ndiko kwainge kuri kusunga kwatainge tichitoita tichitosunga midzimu yemumusha. Ndokubva tapisa tikaita sezvatainge taudzwa. Umwe neumwe akabva achizotora jongwe rake akabva achizonzi ange achizopisa zvekare jongwe riya. Saka kwainge hwava usiku apo patakazonzi taifanira kuti tinge tichizopinda muchidumba because ivo vainge vatori nechidumba chavo chavainge vakamisa ikoko kumakomba. Vakabva vati yainge yava nguva zvino yekuti tinge tichizadzikisa zvavakareva kuti kana uchida kurombera mudare mavo unotofanira kutoti unge uchitoyamwa sikarudzi yavo. Takapinda 1 by 1 ndokubva tachizotanga kuyamwa sikarudzi. Nguva yangu yakati yakwana ndokubva ndapindawo ndikayamwa sikarudzi yavo. Apa kunhuhwa sekuru vacho ivavo havageze, anzi mudzimu uri pavari haudi kuti vange vachigeza. Saka pagore vanokwanisa kungogeza kamwe chete ende takatoudzwa kutoti kutogeza kana zvichitonzi sekuru vageza hanzi kana vakangoitawo munyama wekuti kana iri nguvawo iya yekuti kunenge kuchinaya mvura kana ikavanaya vakanayiwa nemvura ndokutogeza kwacho ikoko. Asi kana vakasanayiwawo nemvura kusvika raining season ichizonopera zvinoreva kuti vanotochovha futi zvekare until the next raining season. Ivo kana vachinzi vageza vatotendedzwe kuti vange vachigeza nesipo netawel nemvura sezvatinoita. Kugeza kwavo kungonayiwa nemvura ndokugeza. Mukoma takayamwa sikarudzi yavo sekuru ivavo kusvika yaburitsa hurume. Ndokubva ndachizonzi ndige ndichinosvipira hurume hwacho
mune chimwe chihari. Ndakati ndichinosvipira muhari muya ndakaona mainge muine makonye uye zvekare mainge makazara rume rwevamwe varume. Vakabva vanditi ndainge ndazadzikisa, zvinoreva kuti kana tainge tichazodzokera kumakomba tainge tichazoita mari. Zvechokwadi mukoma takadzokera tikapinda mumakomba ndokubva tabata bhandi tikarigita tikarova mari. Ndakazotobva kuHarare ndainge ndatotenga kahonda fit kangu apa kudhiraivha ndainge ndisati ndogona kudhiraivha. Ndakatoita zvekutotsvaka dhiraivha uyo wandakawana padealership ipapo akazodhiraivha neni kubva muHarare kudzokera kwedu kuMberengwa. Apa vamwe vose vandainge ndiinavo umwe noumwe ainge atenga motikari yake. Tainge tava kuzivikanwa sevakomana vemahonda fit. Mukoma taiti kana tikafunga kudya mari, apa tichidya mari tainge tisingadi kudyira mari iyi kwedu kuMberengwa. Taiti kana tikadzokera kumusha taingodzokerawo takangobatawo zvimagirosari tichingoitawo sevanhu vari kungongwavha-ngwavhawo. Of course vakabata mari, bhandi remari, but not zvekudaro. Asi muHarare mukoma ndimo mataidya mari kusvika mwoyo wamira, zvekuti kana mukadzi aitanga achakudya mari achikukumbira mari asi ozosvika pakuona kuti munhu uyu mari yake haiperi. Mukoma taigara tiri kumabhrai, tichigara tiri mumabhawa ende tichingodanana nevakadzi vaya vanoda zvinhu, vamwe vacho vasingatozvizivi kutoti kutoda zvinhu kwavainge vachiita ndokwainge kuchitovakanganisa. Nekuti inini kana ndikarara nemukadzi uyo wandinenge ndarara naye, mukadzi iyeye anozotanga kuita problem rechibereko. Handiti ndakayamwa sikarudzi yasekuru uye zvekare urume hwavo humwe hwacho vakanditi ndinge ndichiminya, umwe wacho ndio hwandakazoenda ndikanosvipira muhari. Saka urume hwavo ihwohwo hugere mudumbu mangu paya pandinenge ndichirara nemukadzi pasina kushandisirana dziviriro. Urume uhwu mukoma hunofutuma hwobva hwabudawo pandinenge ndichiburitsa urume hwangu, hwobva hwachizoenda hwobva hwachizonogara muchibereko chemukadzi iyeye wandinenge ndarara naye. Saka hunonoumba zai iri rinozonoshanduka robva raita kakonye kanotanga kumudya chibereko chake pashoma nepashoma. Saka vakadzi vose vandakadanana navo kubva zvandakatanga kuita zvekuromba izvi, vakadzi vose ivavo vakazopedzisira vava kunzwa zvibereko, kungogara munhu achingorwara nechibereko inhau yekuti anenge achitetenewa chibereko chake nekakonye ako kanenge kaumbwa muchibereko make mushure mekunge ndabva mukurasira urume hwangu mukati make. Saka tainge tichiti kana tiri muHarare taidya joy, asi kana tadzokera kumusha taingoita sekunge tiri vanhu vari normal. Asi mukoma chazondiunzawo pano, I'm not proud of what I did. Dambudziko guru riripo nderekuti ndinomwe musikana uyo wandiri kudanana naye. Musikana uyu iye munhu ari bo, ndinoti kana ndakamutarisa I feel so bad because iyewo akakurawo achitambudzwa achishungurudzwa nastepmother vake. Paakandiudza nyaya yake mukoma, ndakasarudza kurara naye ndichishandisa protector. Saka iye zvinotomunetsa kuti mukomana wangu sei achida kundishandisira protector nguva dzose. Chaasingazivi ndechekuti ndiri kutoedzawo kutoti ndinge ndichitomuchengetedza. Iye ari kuda kuti ndinge ndichimupa pamuviri, asi ndinotya nekuda kwemhiko idzo dzandakaita zvekuti kana tikangogara tarara tose tisingashandisi butiro zvinoreva kutoti anobva atofa. Apa kumuda zvangu ndinomuda nemwoyo wangu wose. Chandiunza pano inhau yekuti ndiri kuda kudzokera kwedu kuchechi kuZion, but mwoyo wangu unobatwa nekutya because pane pandakamboendako pane mumwe muprofita akangouya pandiri akabva anditi, asi baba imi mune zvivindi. Ndikabva ndati zvivindi zvei nhai mukoma? Akabva anditi shuwa mungaita zvivindi zvekuti mungauya nezvikwambo zvenyu panapa, muri kuda kuzama kuita sei? Munofanira kuti munge muchiremekedza kereke yaMwari. Saka ndakabva ndationa kuti kana ndikaramba ndichienda kuZion ndinogumisidzira ndabatwa kuti inini ndakaromba because hama dzangu zhinji vanoenda kuZion. Saka ndo chechi yangu iyoyo, ndo chechi yatakakurawo tichiinda. Saka ndanga ndichida kuti ndige ndichidzokera kuchechi nditendeuke, asi handizivi kuti Mwari
vanganditendedza here. Handizivi kana zvichigoneka kuti ndodzokera kuchechi asi zvinhu zvangu ndichiri nazvo nekuti ndo zvakandipa upfumi. Ende takatoudzwa kuti kana mava kusada zvinhu izvi kuchechi ndinokutendedzai kuenda kuchechi, asi zuva raunongoenda kuchechi uchinoita munamato wekuti iwe uri mutadzi ndo zuva iro rekuti zvinhu zvandakupai zvinokupai mari zvinobva zvaoma, zvinobva zvaregedza kuramba zvichikupai mari, nekuti chandiinacho chakaita kunge chigonye chinogara chakazara hunyoro. Hunyoro ihwohwo ndo hunondipa mari. Ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Iniwo ndinoda kunamata, zvokunamata ndinozvifarira chaizvo, but dambudziko gurusa randiri kusangana naro ndiroro rekuti kunamata hongu ndinokwanisa kumuka ndava kuenda kuchechi, hazvinditorere nguva hazvo kutendeuka, asi kuti ndinge ndichizorasikirwa neupfumi hwangu ndo zviri kundirwadza izvozvo. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindipawo maadvices enyu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu way, strange things indeed they do happen in this world. Anzi sekuru ivavo kuti vange vachikubatsira, anzi unototanga wayamwa sikarudzi yavo, wabva mukuyamwa sikarudzi yavo wobva wanosvipira urume hwavo muhari. Ya, zvakangooma hazvo vedu way, asi ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava hanzi ndikuda kudzokera kuchechi kwangu kuZion, asi handizivi kuti Mwari vanganditendedza here kuti kunyange ndikanzi ndadzokera kuchechi, but pandinodzokera kuchechi ndinge ndichizongoramba ndiine upfumi hwangu. Hanzi ndakanongwa tsono neumwe muprofita pavakamboenda kuchechi vakabva vanzi asi mukuru mune zvivindi, munoreva kuti mungauya here nezvidhoma zvenyu. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininowo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kungoreururawo izvo zvandinoita. Ndinoshanda as a maid mukoma. Ndinoitira vana vepamba pandinenge ndichishanda humwe hutsinye husingaite. Saka hutsinye uhwo hwandinoita I can't even control myself because ndakatemererwa nyora dzehuroyi nagogo vangu apo pandainge ndichiri ne16 years. Pandainge ndava ne17 years ndakabva ndachizobva kumusha ndokubva ndachizouya muHarare, ndikazotanga kugara muHarare neimwe sister yangu, ndikabva ndachizowana basa. Ndainge ndava kushandira vamwe amai, saka amai ava ivo vainonoka kundipa mari yangu yepay. Ndainge ndoshungurudza vana vavo uye zvekare vana vavo ndaitoti paya usiku kana kuri kunzi ndikauya kuzotorwa nevamwe varoyi, ndaibva ndatomutsa vana vavo tobva tatoenda tose. Umwe wacho ndiye wandainge ndichitoshandura kutoita kitsi. Handizivi kana mwana yeye akazoroorwa nekuda kwekuti ndaiti kana tikaenda naye kumakuva mwana uyu aitorarwa nevamwe varume vechikuru, vamwe varoyi, but vaimurara kuhope kwake. Saka handizivi kana akazokwanisa kuzobatira pamuviri zvekare nekuzoroorwa nekuda kwekuti atori nenyora dzaakatemererwa dzinosanganisira nenyora dzechihure. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vakangotanga vanyora message yavo. Ivo vakati, mukoma, ndoda kuti munge muchiudza muri yeZimbabwe kuti musati matsvaka musikana webasa, tangai mapfugama munamate, kuitira kuti pamunenge muchazotsvaka musikana webasa muchizomuwana, muwane munhu wekuti anenge abva kuna Mwari. Hanzi the most dangerous person in your life, kunyange murume wako achinzi anoita zvekukuhurira, hanzi hure remurume wako is not even dangerous as a maid uyo waunenge uchigara naye pamba, ari muroyi kana kuti musatanist, kana kuti uyo anenge asingadi kukuona uchibudirira muupenyu, nekuti she is the one who can destroy you from the inside. Saka ngwarirai
kana uchingoita zvekungoti washandirwa namaid uyu woshandirwa zvekare neumwe maid, uchingoita hiring and firing, one day zvichakuwana. Uchagumisidzira wazoshandirwa nemunhu anokuroya kana kuti anokwanisa kuzokutorera murume wako. Ndo meseji yekutanga iyo yavakatumidzira, hanzi ngwarirai. Uye zvekare nyaya iyi kana kuri kunzi unenge uina maid, you need to listen, ende unofanira kuti unge uchimeka sure kuti namaid wako pamunoita mabible